vari kuvachinje zvari kuvakaurisa nemamarasta hana basa nazvo kwanzi wonzi mune mwana wangu mune murume wangu usataura chinyadzi is boring saka zvodhipenda kuti onda kutamba nemunhu wacho here wakuziva ndi mamarasta ndotamba nawo here kandireke because mamarasta achataura mawedzi anoda kuti zvinonakidza mafenzi ake kuseri you understand saka zvodhipenda kuti unoda kutamba nevanhu vakaita sei ukatamba nana scott vanenge vachitaura zvavanoda nana captain nana madha vanotaura zvavanoda so you go for it kana mune mushenzi mukati kana mumbotsamwirana mukati sisimele ndati mumbonotamba nazimba anenge achikufarirai after 1000 kwenda fati shut up sisimele musatamba naye because mamfari zvinyadzi zizwa anazongondikunda kuza ringa chikutara zvinyadzi anazongondikutara saka anongozondikunda musatamba nazimba munotaura kune vanotambawo magemu yowo ekunyarara kuti azauti hey chino ina chagondikutara indangopusa mbaimo munenge munana Shakira exactly ndazvikwanisizve zviyainitoda mba musina munhu imomo kana kuti mune vanhu majaira zvinyadzi momo ndo mandoda ndotaurawo zvandoda toenda takadaro negemu unotamba nevanhu vanoita izvozvo kana ndikaita vanhu vasingazviiti ndo adjusta to your level I think Sisimeli, I think munofana kuti mumbofamba muchifamba mune mamwe vanoita zvemagame muchiona kuti zvinoitiwa sei. Mudzidze futi countdown iya yezivoice riya kuti kana kuti zvinyatsoita ball taita zvedu but you need to improve how we do it. Muchaona zvichinakidza. Zvekuti munogona kutokwidza maseti evanhu vakawanda because now elimination ichi box ichiya chevoice chiya ndo chavanofana kutsvaga handiti munhu akamuisa papanel vanofana kutoti tiri papanel saizvezvi zvichienderana nekuti ane macoins akawanda ndeapi zvichiteerera mune munhu anopuwa account down dzake dzamunoverenga imimi nechikaundi ichocho chinenge chiverenga kusvika pa30 handiti once team yamamarasta ikandigifta pane masounds akasiyana-siyana munogona kuombera maoko moti team mamarasta go kuti vanzwe manyukunyuku kana kuti now mamarasta tiri kuvapa 10 seconds dzecountdown mamarasta pamwe ndendakadyiwa naLuis vamwe vangu vanotosniper zvinhu chinakidza that's why ndachitaura kuti mufana kuenda kunoona magames akaita sekwaMr Bills ndo kwekutanga ende kwalizi mukaenda mukanoona matambiro avanoita magames you can learn a lot. But do you know what? All of this is pointless. Do you know why? Because 90% of the people in the comment section at Sisimeli, they don't know how to gift. We need to teach each other how to gift. None of them. Yes, thank you so much. That's the first step to go. That's the first step. We're not tapping the screen. Sisimeli has been here for long. There's only 8.4 people tapping the screen. Also, in your heart, please. Also, Sisimeli and Diti. Munogona kuti like mukaita like this set ikadona motsvaka munhu wokumboita co-host naye chero wekunyika ipi kana game yenyu yapera mukawirirana toita 2 or 3 or 5 oni mukwidza futi vanhu mirai guys mene ndimbokudzira kuti ndakaona Sisimeli antu ari kutanga paTikTok panapa vari kufana kucreate small family yavo yavanoziva kuti vanhu 8 ava ndikaenda kugame vanokwanisa kundigifta kana target iri 2.5 vanofanira kuziva kuti ndinonoburuka nekuda kwevanhu vangu 8 ava hakumbodiwe kuti uve nefamily yakawanda vati vashoma hazvishandise izvozvo tapi anyone anongopfuura anogona kusvika chikudownloadera chupa ukatamba co-hosting uchiexpecta kuti ndichawana nhingi nanhingi ndopaunoneta uregeza kuramba uchitamba ma-co-hosting games anyone anongopfuura ndikureva kuti unofanira kunge uinewo family yako yaunoziva kuti ndinewo family yangu okay Sisimeli vagara vatori nefamily that's why masizi mataura already vane family already vatori nefamily. We need to learn how to give first, guys, before anything. Yes. Mincheo, ukatisa screen yako inatoziwa ndodzirawo. Sapa screen pako pazasi. Pane chi fight on your right. Pane chimunchi. Ndela kunonga ni bemu. Betty J. Amy. Maybe Jaguar. Didi.
Ndinapiwa. Bona uchiya upazasi pane zvivanhu zvituku right poita chibox hati chibox techinamba 2 ndochaunobaya ndichoka guys ndochaunobaya ndochaunobaya chicho chobva chaita kuburitsa list yemagifts aunoda kuisa iwe ubva wachiscrolla kuzasi wotsvaga shumba uscrolla watsvaga kuzasi ndotsvaga shumba iriko soka kati trade wobaya ipapo unoti kwabaya paunobaya ipapashumba ipapapo watoisa magifts ita izvozvo kufanira Smell masirira. Anofana kuaka connector. Anofana kuaka connector ku bank account. Ushandisa TikTok coins. Yekuti anongotenga achitori direct ku bank. Anotenga ne TikTok coins. Yo ogara mu TikTok coins. Kuna vanhu vaya anoda kusave vaya. Vasingadi kuzofarisa vaya. About $300. Thank you guys. I must start. I think you guys. Team D here. It was start target 500k. Twitter, Facebook. So Team Louisa. If I Email 500k muno maziya ere. Target kana kuti 15 to 20k. 500,000 kandiende kunogeza ngandidzisire mvura ndiuye zvezvinogeza. Okay, and as well, Sisimeli, the only gift you know, it seems to be money gun and handouts. There's bigger gifts than that. You need to stop asking for those small little gifts and go for like Interstellars, the baby Leon, and you know those big gifts, especially on your games. Smell. Nemadonna. Money inoita 30,000. Ine 30,000 macoins. Saka mkati 500 tili ishumba 3 by 100,000. So muri ku expect a shumba 3 by 10. Smell munofana kuve serious. Kwete zvataikuita ine zviro zviya kana munhu akatokauntirwa munegotiate munodonhedza munhu sesaka munhu anotodonha kana adyiwa odonha zvataikuita ine zviro zviya taitamba paya Wakuri na baby jako kuti anofana kundoona kunotambwa kune vamwe kwataurwa na mama rasta kuti vadzidze because vanofana kudownloada some of those things. I see all the gifts. You see all the gifts but unokwanisa kutenga here walinga here TikTok yako nekuri kubva mari kwacho because unogona kubaya umaona munhu wese anomaona. But if I was upload everything, you have to upload the kitten. The Viking, I'm going to slow kana kashomba kadiki diki. Sikasingo kuna malinga kwacho. Kuna malinga mshike. Ngona Sisimeli. Sisimeli. Wait for Mr. Abuse. Today I'm going to Mr. Abuse panel. Henry kwa Mr. Abuse today manel. I think ndichazobatikira zvekuma1010. Inini ndatoinvitiwa nevamwe odhogu vekunigeria vatondiinvita vakati please come saka ndikuinda mangwana odhogu. Thank you for the gifts. I saka zvanditotaindika ndikaititsvaga ndinoona nditomudana pano kudaita kuti inbox ariko kwidhudhula kune and the Sisimeli, do you know what you can I'm not going to put an official game name. Not to let official game name. Sisimeli, mira ndimbokubatsira ipapo. Isusu patinotamba magame hatitambi nano vatinoziva. Munongoinda pazasi apa muona kuti vanhu varipo ndivani mukaona malingi aripo. You just press invite or join. Kana akaaccepta makutotamba. Pazasi papo. Pane zvimanangiri two zvepingi and blue zvine zvakahakana pakona kana muri one munochiona kana muri one noti makaedha vanhu mukangonopresa ikoko mukatsvaga kuti motamba nani munotovaona but you have to follow those people kuti mukwanise kuvaona kana vari live ndozvatinongoita macoins emari zhinji kumwe kunonzi kulive zone uku but you have to be patient kana umirira 10 minutes wakamirira ujoina inonzi live zone yemaarabs
ukunobva uine kana 1 million coins. This one nonzi Chiziro pane vanhu zvena iyi. vanongokanda. You don't need to know anyone ukoko kulive zone. Unongoenda unojoina but queue yacho unogona ita 10 minutes wakamirira uchirequest. But you know kuti inonzi live zone. Kutoidownloada. Mina kamera yangu ndokwanisa kuchena here. Kutoitina kamera. Ukiona ish ava. Ndipe screenshot kuseri. Ukiona iyi inonzi live zone. Tasoti vanhu vacho vanenge vaine macoins mangani. Vanenge vari kuma this one. Ipe app yacho kuteri shava. It's a different app. No, in TikTok, but in live zone, yet this Arabic guy, I don't go pizza one randomly, but in kana 1 hour, ningo atoshka kana 100,000 coins. Kona mana yatanga mai manji pata sema na maridza vainacho. Kali kubwenya kuti. Zitona. Izwaka ndinga majika. Sisimeli. Luizade tokuya rake. Mirai ndikudzei. Pane vamunhu pano paTikTok anotoita kunge ari kusenda shumba pana patende nomwe muArabu wanopfeka chingiriso. Sisimeli. Machita andisenda anotisenda shumba ndokupa 5 lions. 5 lions. Plus zvavanoita vanhu ava chigemu chekuitisana mari vana vachikwidza. Yachakunyepewa Sisimeli. Kepisha. Pane mumwe ari panyama. Tiona zvaitwara Captain manje. Hati mazuva apfuura 2 ndiri kupinda pamalive like tikaona munhu ndinokanda magift ka. Ndaona Captain vari palive namazi. Majikisa Captain edu nhasi mimi. Ndaona vari palive. Ndasina team ona. Usafe makaenda zvenyu kuna baba ivavo vanhu veshumba. Aiwa, ndapinda Captain. Ndaona vari palive. Vana madhariti. Saka ma 2 days ndakachifamba chikopa magifts chikokanda vandangoona chavasingazivi chikokanda chidarika ndokokandadarika ndavaona kadaenda ndavaona palive ndasvikaona ngatakaukandira madhariti ngatozoita kukandira tobva kachinja ndokandira tsamba dzatanga zvikanzi masocialite mabhega sesu vari kutobhegawo vasakuti ikunazokwenda gift vakuti ndiri bhega apaatida kuvadhura sei ikoko ukondofira ikoko kusvika jesawe ndichidarika kwacaptain namadha kwacaptain aiwa indofira ikoko handina kwandoenda kuya ndiri muharini ndiri toxic. Captain rongai game tiuye koko rongai game mobva machiita inini nemumwe anonzi vachirifamba sei itoya ikokoko iwe wagara uriweko ndoita naLouis kana Diamond Louisa ndewakacaptain Sisimeli. Louisa ndewakacapisha munhu wese ariko. aitawa iri bold ndekwamastory ka saka aiwa box akabold ticharopa game 20 toda kuenda kumanzi kunze kwenyika uku kune dzimwe nyika uku ndowatoda kuenda uku aziizoina Captain Idzai Captain vati akumi ndaipi the fixer uri sei the fixer ndandikwapaidzwa uripo zvako shama ndakwapaidzwa zvisingaiti nevanhu ava uri kunopisa kwaThe Fixers manje. The fixer continue. Oh, Daddy, thank you so much, madam. Captain. Thank you so much. Dadilo maswala say daddy. Yes, Mama Ras. Yes, Diamond now run a corporate. Now would now run a corporate. And I don't time, Masha. Ndakabva mufunge ndikumbenda ndakuziya konda ndiri gwaraka ini Sisimeli papa unongotara zvaunoda papa saka imi pamwe hamuna kumborita mesi ini ndanongoti vatavauya beggars vanopera maimanje havana basa vane vachiita kuti muite hasha kande kwajutika ndobva ndatiuya undoti kande uku ndobva ndadarika
andiwana ndanga iri ndatiwe aibenga ivabenga Jajilo maswera sei jajilo. Jajilo Maswera sei. Ndiri right Mama Rasta. Maswera. Daswera. Unaka Mama Rasta. Mare wa gesi. Vanoda vadarika Louis. aiwa kuna kavanaka shemu vakanaka zvokuti Bari munhu asiri kuchinja waona kuti ndiani mene. Uya ati Diamond haasi kuchinja. domurungu zvecaptain Diana, thank you so much Diana. Haasi kuchinja. Unoziva kuti kana waakutamba navanhu vakati one day. Diana, thank Unofana you. kuchinja kana unofana kutanga kukusha. Diamond hausi kumbochinja. Ona Mama Rasta kutokudarika. Watsvukirira. Ndichimufunge handisida kukurevera nhema kana paine takasiya captain takasiya zvebhizi kana paine zvimwe zvinoita kuspinga ngitoita modhakaka Captain ka zvekuda kuti auge muri kundiseka kuti unganzi ndazonaka ndagara Kwele rwakaita mazuva esika uchangobva Cape Town. yes Mazuva esika uchangobva Cape Town Mama Rasta. machichipa Ari mapundu taure. Wangu gandana kuri ari magrapes. Akoisa mafirita matao. I mean firita unoisa kana uri panapa Ndinamwadi wanzoda kuhosta masocialites because masocialites amuitise mari pamabox. Unongowawata mari. Because one thing that I have noticed, TikTok is like a family. Unoziva kuti kana munhu anorira chaichai. Mobva wapuwa munhu paTikTok. Wamemi kuti haana basa. Agokuzvakadza zvisina tomboiti. thank you so much bosi shamwari yangu thank you so much Saka kana zvinhu zvokufara masocialites. Apiwa mandani. So kana muchikoda zvokuti tifare tinongoronga one day. Then tongogadzira post. Tongoya especially vanhu vari free. Semaholidays so. asi paposta ipapo sisimeda kutaurirai musafi makazviedza makaisa mata Chatoziva Mama Rasta. Mele anokurovai because unoona problem thank you ineti. so much thank you madam Mele anokurovai. thank you for this Mele anokurovera chinhu one Mama Rasta. Mozva chii. One thing that I noticed kwaari haana two days apinda mumastreets takaisa level raato. ndozvandakaitaura kuti So vanhu vakutomuona kuti she's a gifter. Yeah. Saka munhu akadaisoka ukapinda naye pabox because haana nguva yakareba. Saka anokurovai. Yes. ani yaye Tismell. tismeli muri palevo Ano level 15 for 2 days. No, ipalefonti Diamond ndiri palevo 19 mina nditoactivata ndijoine team yasismeli saka iwo ungatadze naiwo kungadarirwo neni ari kuepweta anogifta magalaxy mama rasta iwo unozviziva kuti kutiktok kwacho tambiri kwezvekutodaro you know it Mother D, maisiro wa Manigan. Diana Victoria, thank you Diana ugare kure nemoto ngatidzidzire but wona ikepteni zvokuti mukulingana kuti nematite mamwe nevanhu kune dzimwe nyika munoona ndatadza let me tell you one thing. Vanhu vamungatolinga navo ka makenyanians nedzimwe nyika manigerians West Africa yese anoda mari ichienda kwavo chete they don't come. Havafi vakauya kumabhox eZimbabwe havaiti. Vanoda zviri zvavo chete. But ana Krina captain, Krina anosapota vanhu. Ndeupa ndinomuziva. Krina wekuuganda uya anogara kuno kuSweden. Krina. Ndokutaura vanoita zvemabhox. Vanoita especially vanostream. Havade kuuya kumabhox evamwe vanhu vanotoda kuti mimende mumabhox avo. And onasa Zim community taitombozviadresa last time kuti munonopromota vamwe vanhu mutadza kupromotana kunyika kwenyu because vana Zim community yayo yakabatana kana munhu achitamba. Vanosapota. But unoona kuti maZimbabwe isusu titori neproblem tukwadza. Zim community is very small. Pairi very small toitwa najealous. Jealous ndorotupadzisa. yatotaura pano Yes. Yeah. Jealous ndorotupadzisa so hatina one love. wedutakuda kuchisa mafeelings into yadufairi Exactly, hatina one love. Because pari pamwe ndinomoziva ngoti Mama Rasta vari kutamba ko ndoZimbabwe nariko. Why don't we go and tell my numbers? Then we go and support. Nyaya ndikaiko ndeyekuti umwe namwe streamer ndikachiti kwangu anafisha zvavanohosta. We are still hosta. We are still hosta. Captain. So one thing
vakunyadzisa vakuseke mamwana aone content yes saka azviti saka zvinhu atotoitoti zvamatsara zvokuti hatomboungana tichitandana ndo zvandingatoti tinoita izvo zvondinokwada nokudzomiswa box actually why mazhinji akaparara nenyaya yeselfishness because pakamuka family family panapa zive kuti vakachabenefita is the first two vakatanga kuita the rest tatoone mafights saka family yatoparara zimukomini hatisina family yasara yakamira kune hwanjira yakusara nomwedzi mamavhiti ndovatombosvisana mamiliyoni tete vamwe vese vakaparara kumazimukomini hatisisina yes ndona tinoita icho waindanrame nzara ndinayo agera but chimwe chinhu chinouraya vanhu vakawanda chandakadzidza vanhu vanopesana you know kuti inini inamanditi Facebook andipangwandichesei kuti TikTok this account ndechinaini vanhu havanzwisise sisimeri chimbovaudzai ndimene makapinda muindasitari chiweti hachienderani nezvinhu zvaunoda kuita mulife usadhumanise zviweti ndo mafights ese anobuda wanasanoda kuparadzana nokurova inyaya kuda kuwandirana muchirovana zviweti muchidhumanisa zviweti that thing ita kana uchida kuzvikuhurasira but itawo nevanhu vasine vemusocial vemucommunity map ndo zviri kuvakwadzisa vanopesera vakufumurana vakuitsana makuti vaita zvakafanira kuti kana uri kuchito uri kubasa andika haungaiti afeipa basa because makona inobefani unonyenga mari unoabra hakunyenga top gifta wake unonyenga mari unozoti vanhu zvimwe zvinhu taafamily kauchazondiona ku saka hazvisi that is where the problem pairi futi saka hazvo zvacho zviri kwakawanda but zimcommunity kana wada kuuya kutiktok utoshinga mazwana kwaright taane discipline mazwana tichaita zvisina basa tichatukana mazana kwaane discipline zvechokwadi kudhara geteni mazwana hamuchesiri mbinga yangu kangokomsalad note ose because jana sina family upengetwa million tagara nachiko mapane kana vakachida kugivesa unosvika 1 million kana mazambo dzakabatana zvitaura madamira kuite kuti what were we doing here because matikwidza pana pamuchiti tambona timu sezure iri kutongouya ichienda timu sezure thank you so much vatambidze vatambigeme yava